Ini ndaitawo dambudziko mukurarama kwangu. Ndinoti ndikashanda, pandinoti ndakufanira kutambira, panongoita dambudziko rinoda mari, zvekuti ndinotozotambira mari yatove nezvekuita. Kana kuti zvikasadaro, ndinogona kungobirwa foni. Apa basa randinoshanda hazviite kuti ugare usina foni zvino. Sekuti last time ndakabatwa ndikada kubirwa foni, ndikakurira mbavha dziya, vakatadza kutora foni iya. Asi mangwana acho ndakamuka ndikagashira meseji kuchinzi mombe yako yakarumwa nebere madeko. Pamwe pacho ndakati ndiri pasi pebridge ndakatomirira taxi padhuze netrain station. Saka pakaisiwa bridge rinodarika pamusoro peroad. Saka taxi yasvika ndikapinda, yangoti fambei 50 meters kubva pabridge paya. Bridge rakadonha rikapwanya truck raipfuurawo vanhu vaiva mutaxi vakangonditarisa. Zvadarika ndakazoenda rimwe zuva kutown ndikasvika ndikabirwa foni zvandisina kuzoziva kuti chii chakaitika. Svondo iroro ndakagashira futi meseji kuchinzi mombe yako yamuka isimo mudanga, ikazoonekwa yakaurayiwa yatotorwa nyama. Asi pazvese izvi ndine hama yangu yandinorota. Pese pandinorota ndichiita zvinhu zvangu zvakanaka, pakuguma anozongoerekana asvika zvoita sekunonzi ndakushandira iye. Asi chazonyanya kuita kuti ndinyore kudai inyaya yehope idzi. Zvinoita here kuramba uchirota munhu one everyday? Ndinoreva everyday hama dzangu. Pasvondo kutombojamba pamwe one day chairo masikati anongouya. Ndikangorara hama iyi inobva yatouya. Mwana wamai vangu nababa vangu, please help me guys.